Makadi ku muri yeZimbabwe. Aiwa tinokuchingamidzai kumativi mana enyika kwamuri nevamwe vari kutibata padande mutande reinternet, paYouTube, paFacebook nepamwe pamaplatforms akasiyana-siyana. Pano Pahasha TV. Ndina mukoma kana kuti baba Kreni Zulu. Ndo vatina mukoma. Ndinofara Makadi kumukoma. Aiwa, isu tiri vatano isu. Kuzongoti zii. Handina kuti zii. Ndinenge ndine zvinenge ndichigadzira zvakati one day. Chokutanga ndinonyora mabhuku. Ndanga ndichimbogadzira vana vangu kuti vave musicians. Ndakagadzira esini akuonekwa paYouTube kumwe nzvimbo dzakasiyana-siyana dzemaplatform akasiyana-siyana akuonekwa. Asi chihombe chandiri kuita izvozvi ndechekuti ndakafunga kuti maartisti akare ari kupiko. Vana baba handishaye, vana mukoma Knowledge Kunenyati, vana Shepherd Chinyani and Vuka Boys, vana Solo Makore, vana mukoma Jonah Moyo and Devera Ngwena Jazz Band, Nana Kumblani nevamwe vakati one day kuti vari kupi. Saka apa makavawana here kuti muri yeZimbabwe pavanyatsonzwisa kuti makazovawana zvekare mimi mukoma Kreni mamboti zii ndofunga maalbum enyu atakanzwa aivaraidza vanhu mazuva hatisi kumanzwa baisu. Ndakapedzisira kurekodha 2016 ndopa ndakapedzisira na Prophet Kitwell album rangu. Iye zvino ndinaro randa kuti ndichingopedza program dzangu dzandinadzo idzi ndakutopa vateereri vochinzwa rinonzi Membwe neBhachi, ndo randa anaro yezvinezvi. Saka iroro richakunakidzai kupfuura dzimwe dzese. Saka ndandisina kunyarara sezvandambotaura kuti ndandichimboona kuti ndezvipi zvandingaita ndikaona kuti maartisti ekare ndakamawana. Right. Ngatichidzokere panyaya yedu yamuri kutitsanangurira kuti maartists aya vazhinji vangade kuziva kuti ndanani ko maartists aya amuri kuti makawana malegends. Nhasi pano ndina Knowledge Kunenyati neKasongo Band kana kuti neMuzokomba Movers. Ndotaura mazita maviri kuti vanyatsokumuziva kuti ndeupi. Ndobva ndauya zvakare naSolo Makore neFogo Fire, Shepherd Chinyani neVuka Boys, Kumblani Kumalo weGakamoto Jumbo Stars, naWidzi Wilson Mbale uyo akaimba naSekuru Hozhwa mune moyo wemvuu uropi wechizodhoma chiropa chezvosve vakaita mukurumbira kare ndinavo, na Livingstone Chale uyo akaimba neOutsiders ya Leonard Dembo. Pakatanga Leonard Dembo kuti akuenda kunoita zvomanzi achitanga kurekodha, vanhu vakatanga kumuridzira, murume akamuridzira yewe takanomuvhovhonyora tinaye. Saka program yangu haina kupera kuwavhovhonyora. Handiti vazhinji vangade kuziva kuti zvamakurunga izvi vari kurekodha vakabatana here kana kuti vachange vachitsikisa nziyo dzavo asi muchizoridza makabatana muchiita mashows kana kuti mungange muchida ita album inenge ine nziyo dzamunenge muchirekodha makabatana? Havasi kuita album. Hatisati tane urongo hwekuti vaite maalbums. Asi urongo hwekubatana kuti varidze pamwe chete huripo. Nyaya yandakavatsvagira varume ava inyaya yekuti vaite comeback, vadzoke mudariro sezvavakanga vachiita kare. Ndo zvandakaenda kunovatorera kuti vaite. Vamwe vangu kutosakura utoreka zvokutoimba wangati kumunda. Utomutsvaga kuti ningi uri kupi, vanza endai mukafamba makadai munogona kumuwana. Tamuwana paya totaura naye ndiro tuite comeback shamari kudzoke udai. Chinhu chandotenda Mwari ndechekuti vese vandakafambira nchitaura nyaya idzi vakandinzwisisa. Vamwe vacho ndakashanda navo vasati vaenda kunoita banish inonzi chipachirungu naika kunorova. Saka ndakavawana ndikataura navo. Saka ndauya navo kudai kuti each and everyone adzokere paakanga ari kare. Ndo pane nyaya yandinayo pano yandiri kuzivisa vateereri neZimbabwe yose nepasi rese kuti vaimbi venyu vekare vaya ndinavo ndakuita kuti vaimbi vaya vachidzoka mudariro. Handiti mumwe mubvunzo wandingange ndinawo mukoma Kreni, vaimbi vakaita mukurumbira vaine zvikwata zvavairidza nazvo.
Pamuchange muchitenderera apa zvikwata izvi vachinazvo here vachiri vapenyu here vavairidza nawo kana kuti mune humwe urongwa pakuzonge vachitsikisa nekuita malive shows? Kutsikisa havarege vachatotsikisa, asi inini programu yangu imamisiro andakaita ndakaimisa sekudai. Zvandavaunganidza kudai vari kuriesa, vari muno muHarare, vari kunoriesa muHarare. Vapedza kuriesa panzvimbo yavo inonzi Reunas. Vapedza kuriesa varume ava ivo pachezvavo vakadaro, pane magitaristi, pane vanoridza madrums. Tichazoti tauni imwe neimwe tichiridza takabatana tiri over 20 kana tiri over 15. Ticharidza nzvimbo Ngweru, Kwekwe, Kadoma, Zvishavane, tichifamba tese takadaro. Ko ndega musikukwira here kana mabhodha pasati pava neurongwa? Pasati pava neurongwa, pamwe tichatanga nayo ndege zvozvo wataura dai, pamwe tichatotanga nayo. Right, tadero manje ivo pachezvavo vachange vachizviridzira, asi izvozvo nziyo dzavo kuti kana pakuridza knowledge kunonyati vamwe vanoenda kubudisa exact record yavo zvayanga yakaita, kana pakuridza kumbulani record yake zvayanga yakaita yoridzwa yakadaro, chiramwiwa ogara pasi yoridzwa yakadaro. Saka tadero manje tichiri kuvhovonyora vamwe vairidza nawo sezvakaita kuti tatora Livingstone Chale uyu airidza ndigitarist anenge akuridzawo zvavaita neFuka Boys yavo vaina Chinyani, anoenda kubata pake paya. Tichienda tichidaro tichiridza tichidaro kusvikira vadzokera padariro. Chinangwa ndechekuti vadzokere padariro varidze, nyika inzwe music. Hatisi kuroti haina music, ine music, but old school iyo iya yakudhara ibude iridzwe, varekode zvinhu zvakare izvozvo zvidzokere mudariro. Aiwa, tinotenda mukoma Crane nemashoko amapa kuvatariri. Tichange tichikurukura nawo maartist acho vachititsanangurira kuti vakambenga vari kupi, vanga vahwanda muminda here vasiya magitari vafunga zvemapadza. Muri Zimbabwe tichiri pamwe chete, tichiri ipapo pahasha ipapo. Ezvinezvi I'm joined in nema legends ari parutivi pangu. Ndingazotaure mazita asiriwo asi vazhinji munovaziva. Ndichatanga na baba vari kunze uku kuti mungazivisire vanhu zita renyu kuti ndiani varipo pano? Ini ndinonzi Shepherd Chinyani. Handiti vaikuzivai mune chikwata chipi? Chikwata changu ini chinonzi Fuka Boys. Fuka Boys. Asi ndiri muzvikwata zvakawanda zvandakangobatsira. Zvandangosumudza. Vanoniziva saticha. Vamonti professor. Headmaster, yes, amazita achakutoremera. Chokwadi. Alright. Toya pana baba vari panapa vakarova sutu yavo iyo. Ini ndinonzi Knowledge Kune Nyati, the living legend, Kasongo band, baba handishaena rutsoka, hotekaira. Nenyaya yenhombo yenyama. Handiti toya kuna baba vari ku left side kwangu ava. Ini ndoitwa Solo Makore. Atungamira chikwata cheFog Fire. Ndakaridzana Chimbetu nguva yakareba Stereki. Titakaridzana ndarangarira Gapa naBotere kwakunjere dendera resango kuipa cheta dzakawandisa. Ndikazombo vanoronda yakati tingaswerere. Ndakaridzana naChimbetu Simon Chimbetu. Ndikazombo pandakambotisiya pandakachimboridza futi nemwana wacho Sulumane Chimbetu. Yes, okay. Saka pa Fog Fire mama amboenda kupi apa? Mama amboita farming here kana kuti mama akufudza mombe? Ndambobuda kuenda kuSouth ndikazodzoka ndikampindana nematsaona. Ndikatopa ndakazoti bate na Sulumane Chimbetu pale zvino. Takamira kungoita apo nepapo mashows neband rangu. Okay, nyaya iri panapa ndichimbokurukura namukoma Crane Zulu. Vanga vachitsanangura kuti muda kudzokera zvekare kuti munge muchinonoridza kana kutsikisa dzimwe dzimbo. Ame chingange chiri chokwadi. Ndombotanga nemi baba handishaya.
Okay. Chekutanga nditenderei timbotendere mukomana uyu. Iye anonzi Kereni uyu. Inini ndakatovhomorwa ndiri kure mumwena chaimo. Mama kuita ndakuita zvekutotema riya kutoti kutobate mbeva. Saka toda kutomutenda mukomana uyu. Nekuda kuti paatibudisa zvakafanana amene kuti kaikaka kanonzi ukakwenya kanonzi uterevanida kutengesa matches. Kune mastika ari mukataya. Ndo zvandanga ndakaita ndakatovharirwa chaiko but pandakangovhurirwa kudai ndo zvakaite kunze nai. Saka ichokwadi ichocho kuti ndoda kuti ndidzokere panzvimbo sekutaura kwaari kuita mukomana uyu. Handiri saka mutori nedzimwe nzira dzamakanyora muri mumwena uma makavhomorwa ya nziyo dziripo zvekuti ndine album yenichatobudisa kana Mwari wazotendera pakati apa ndikatsikisa inonzi Mubayiro weGoho, ndo that title album yacho. Mubayiro weGoho. Asi zvichirimo here nemajaiva mairova kukasongwa yataiona tichiri vana vadiki kuchine yainzi Mutinimira muchiri kunyatsomarova here? Ya ndinonatsekurwa but pakufamba neage ka. Pakufamba neage. Handiti? Asi Gofingo dance iripo. Gofingo dance iripo. Ya yekuda iya. Kunyangwe vamwe vaitibira vachinyepe kuzotaura mazita acho but isusu tisakaitanga dance iyo iya. Handiti? Iripo. Aiwa, that's good. Ndomboya kuna lecturer, headmaster. Vaimbi vazhinji ma-interview andakaona. Vaingoti takabva kuna mukoma Shepherd Chinyani. Kunyeba here kana kuti chokwadi because kubva kuna the king of Sungura vaimenshena kuti zita renyu vaAlec Macheso zvaingonzi vakabva neko baba Zakaria vakapfuura nepo Ngwenya Brothers. Muri pano paHasha TV mungamboti here kachidimbu kehistory ya Shepherd Chinyani? Shepherd Chinyani akaita mabasa akawanda. Asi ndisandataura ndotenda kuti dai pasina mufana uyu Kereni Zulu handibvomorowo kwandiri wemarabi uyu. Dai vanhu vasiri kuziva kuti Shepherd Chinyani ndiani nokuti vazhinji vanoziva zita. Ini ndakamenta vanhu vakawanda vane mazita. Ukaenda kuNgwenya Brothers mupenyu original Ngwenya Brothers mupenyu asara ndini. Ukaenda kuma-RNK tiso takatidzana tine tisi ma-RNK yacho vaimbi vakawanda ana Bothel Butau ana Gakamoto watinawo nhasi panapa ana Vali even mina wangu solo akadza kwa Simon Chimbetu. Imhuri yangu yakawandisa vese ana Alec Macheso vachibva kuti tanga kuvabatisa gitari tinobatwa so kubva maoko iwaya zvakabva panapa asi kungoti vanhu vanoziva zita. Chinyani wacho ndiye unhu ari kutaura. Because ndikatotarisa ndototi mudhara I think ndomukundo gitari. Ndizvo chacho izvo. Saka matona tadzoka panapa kubudikidza nemunyina Kereni Zulu paakandichedza kuti mukoma uyu yatidai ndakamborwa neya ndikati saka ndichiri kuyeuka kune munhu ari kutondiyeukawo. Saka kuda kuti mvura ida kuti iradze vanhu kuti payakapesera kuna ichifamba napo ikanaya futa kana 20 years ndo paichadzoka. Saka tadzorwa mudariro naKereni Zulu takabatana nevaimbisi vatinawo panapa ichokwadi. Aiwa chiri musakasaka chinozvinzwira muri Zimbabwe. Isusu chatamirira hanzi tiri kuuya munzvimbo dzakasiyana-siyana tichikupai tichikuroererai tichinyatsoridza musambo yatairidza iyaya. I think vari kunana diaspora anenge vatokumirira ndo vazhinji vanoona panapa nevamwe vari muno muZimbabwe. Asi tisati tabva panapa tisati tavhara chirongwa toda tambotiwo turumbichana because munodzora ndangariro dzevanhu vaiteerera nziyo dzenyu. Saka ndichatanga nekuno kuna mukoma Solo Makore neThe Fog of Fire. Vachangotirero one kambo kawo mbichana muchidimbu chete kumbodzora ndangariro. Kamwe kakanetsa kanonzi Mari Muenzi. Mari Muenzi mukadzi wangu atingaparadzane pamusana pemari ikurasi yacho. Ndizvozvone dzimwe dzangowanda amadhara but pagitara apa vane nharo. Ini kandanyatsoziva ndikainzi hanzi vane godo ambofara wandoona ndichibudirira vane godo kandakatanga nako kanonzi Roni. Ndakashanda shuwa kwemakore akawanda pagaraji rake iye Roni ndomuti ndiwedzere mari wotsika-tsika. Saka ndo kamwe kacho kakanetsa ndokutanga cheko.
aiwa taimbodziteerera kuti tichiri wapana kune kamwe kaenzi anzi muvhuro wega wega kanowanika paalbum iyo inonzi vane godo vane muvhuro wega wega ndiri kurwara alright aiwa vazhinji muri ezimbabwe vachange vakatarisira comeback yenyu all the best takamirira kuzonge tichinzwa dzimwe nziyo nemamwe mashows touya kuna KK knowledge kune nyati ndode kunga pakapisika handishaye narutsoka imi baba ndishaye endai mutaurirane tarisai pamba pano tafa nenhomba yenyama tarisai mhuri yedu yafa nenhomba yenyama endai mutaurirane kuti mudzokererane wotekaira knowledge kune nyati handiti the legend aiwa zvichirimo alright tisati tavhara takuchipa kuna lecturer vemagitari uku ndokwai pane kubhitwa zvigunwe zvemaartists vazhinji vaisungura vakaridza kubva kuna Nangwenya Brothers, Alec Macheso, RNK, ana madzibaba ndokwakabva maproducts akawanda esungura vanonzi vaShepherd Chinyani. Ya ndakati first hit yedu yakanetsa tichitanga chikwata chedu cheVhuka Boys. Vhuka Boys yaityisa nokuti hapana band rairidza paidza Vhuka Boys. Vaitiza ndichakabatana naye Solo Makore naNicholas Zakaria. First hit yedu yainzi Zindoka wakawanze manyepo zvawaifambire musikana nhasi zvauya kudai uchanyarirepi waizviti uri shoroma inotya chiseredzera netunwiwa kupfeka kuri kwesutu uchanyarirepi apa taitsanangura nimaira nevanhu vanonyepera vasikana vai tikazorwa ibo hiti futi takabatana iye Nicholas Zakaria naSolo Makore yainzi Sugar Mutape. Ndikafunga Monica musikana wandaida Sugar Mutape yangu yakaenda ndisingafungire ndichamuwana kupiko musikana wandaida daira kazolo Monica mwana wandaida Sugar Mutape wana kupi Sugar Mutape kufamba waiye Sugar Mutape ayo namanje ine mavideos akasiyana achiri kuuya handiti aiwa tinotenda muri eZimbabwe ndo patasvika patapendera chirongwa chedu changa chikurukura nemalegends avo vada kuita comeback in the music industry. For me and the rest of the crew behind the scene, it's a bye-bye.